Vakomana nanevha maswera sei vouya vachinyora mutungamiri wenyika tsamba. Zvatiri kuona kuti aiwa pane mapictures ari kuspotiwa aiwa ematipas ari kuonekwa kunzi aiwa ari kubuda nemaminerals day in day out. Panapa zvauya vanhu vachinyora vachiti aiwa vakomana ka zvatiri kuona izvezvi ngatingobudei pachena ndokuudza kuti aiwa maleaders ngavachirova pasi zvavo kuda kuti aiwa pavatora pakwana sana muna mashoko neevidence yavobuda vachiisa mapictures amuri kuona vanoputsa mapictures amuri kuona muda nyora chiti dear Emerson, we are certainly inciting Zimbabweans to turn against your evil regime. Yes, indeed. We are inciting them to take to the streets and demand your immediate resignation. If there is absolutely nothing you can and will do about it, you don't own Zimbabwe. Unopotsa mapictures aya amuri kuona ematipas vakomana vari kuti aiwa these guys they do not own Zimbabwe. Panapa havanga vachichema-chema pamusoro pemaminerals, vari kuchema-chema pamusoro pezvicherwa vachiona sekuti aiwa zvinenge zvazvinonyanya kuzotorwa manje zvisiri kuva accounted for, zvisiri kuuya panapa zvinazvikuonekwa kunzi zviri kumboenda kupi, nadzacho dziri kushanda sei, dziri kubenefita vari, but just to benefit aiwa those guys vari maelites vari kumusoro vane matop positions. Mashoko atiri kuona kuti vakomana vananevha maswera sei vachiuya vachikomplaina pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa the country is really grappling. Mashops, masupermarkets, they are closing. Our economy is struggling. Vari kuona vachiona kuti aiwa even clean and safe water aiwa munyika even muCBD people they are failing kuti vaiwane. Ngotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. I've been comment section medu mutidze mafunguro enyu. So subscribe or like channel bell.